Yeta 80 cents. US per liter. Mozambique yeta 50 cents per liter. Tinofanika kuti tizwisise. Minisa ngatitaure kana vasikakwanisi ngavape Minister of Finance nokuti ndiwo vakaregulata zvinhu. Hazvigoni kuti Zambia yoti inopinda nemuno ndoyopfuura nemuno ndoyoneta 80 cents petro isitorohwa $1.36. Awini Zimbabwe a liberated country like us. Ngatiudzwe panapa kuti why. Na MP why chiko chineta kuti zvimi zvedu muzimbabwe zvidhure. Awini udisha. That's all. Thank you. Thank you, honorable member.